Anoti vari kusvika izvi zvipindurana comment section ndakuudza kuti maloti abuda. Anoti ndoda ndikunyepere here kuti aenda. Música paulina no tantata, origine o su capane. Una neta, I don't they not can go to test the shot. I said I'm not the fuck to see shit. I don't wanna miss you. I don't wanna miss you. I don't wanna pay some. Sauronga step back. I just said to my with me. Ndishinga chikwe paswete yafunde. Anazvinda ndoshinga. Ini ndongweta ndishinga. Ndoshinga chiko chandoshingirira. Ina hapana chinja ndoshingirira. Ndinongoita zvakasvika kuita. Ndinozonangana kumberi kuno. Ndingaswesha basa rekushinga ini. Ndishinga chita ndoshinga. Ndishinga ndiro zvangu. Kusvika wakunziwa karomba, kusvika uine pombi wakawapomba, asati vapisa utanzi wakaromba, ukanyatsokura utanzi wakaromba, imtanzi ninge chikomba, maikoro ine nhomba yegoma, vatemangoma, avo vanoziya ngekwavo mukoma, nyangwe vecheti yeroma, inodiwa chaizvo pakadoma, vane zvakashoma nevane zvidhoma, ukangowashanda ukazadza chikwama, teili ndikuverenga Obama, nyangwe nedzangu hama, hama vanhu vanonida, vasingandide ndinovaisa skida, nyanzi vai vanodada vanosvida, maigoro baba nini ndiri lita, kana ndapinda mbuzha mnestita, ndakawanda vaitombo ndishauta, ndakasvika ndavavharira neshoda, ndikati hey mirai kulauta, ndobva ndangosvika ndikati ndakuvazonda, ndakasvika mabhebi akabva angotunda, ndikati yapana kana hwana nondikunda, ndokubaya ngoma kuita semtunda, maigoro ngoma idzi nemunda, kundipedza kana ndava kumarinda, ndiri kuika inini kamuchinda, vanoziya baba vane vachi vanenge vachitaka varizvida, baba vanosvikawo vapoda, maigoro kudhura sengoda, vese vechitika inoda, kumatamba seta vapada, ungakana vari makada, unoziya vese vapada, vavapanza vaimbokanza, asungabonza kati ndikatenda kodetsa utsi, apa rakaipo usiweza rushida rudziviro vivi sati vakupedza utanzi wakaromba usati warira utanzi wakaromba ipapo hapana kana nenga chikustopa sati wapedza utanzi